Baba, mimi ndawa kuti mezo ndane zuro. Chakamba zo. Makadaro sei but nanchi ndoko nina after lecture. Guys, I don't have to force you to Moses. This is your life. Sorry, send ndinokone after lecture. Unozati mimi mafaniza munetaya. This is your life, guys. I don't have to force you to mezo pina lecture na. This is your life. Ni wewe futhi ndakuti chiwo. Baka Makadaro sei baka kosheka. Amen. Anyways, today we want to talk about smell. Smell. When it comes to work, mapinda field, we have to smell. Smell no fana ugara no face kwa. Kana opinda babasa, izo kuchikoro, kana mazo opinda babasa. You have to put smell on your face. Because ukadautambura namo dzako dzikumba kwako yanazo kubasa, it won't work. Because what happens is like munosangana nema guests akasiyana. International guests or local guests, so you have to put smell on your face. So here I have smell, and also we have body movements. Yeah, we should work with body movements. But like you are meeting a guest, then guests are like, hi Tabuzwa. Then you have to, I think you understand what I'm trying to say. So smell and body movement. Jinja kosha pa kosi yedu ya tuliziza. Yes. Tomorrow we are going to have a test, a mock test. Tumbonoti bamagabata pachuwite, because some of you guys are very, very playful, very playful. What's your name? Sorry, Ronaldo. Yes. These guys cannot stand now. Please, ite ocho auzo ndichikoro chakakosha. Chikoro chakakosha. So you heard out of the office. Yeah. Pane manots and dog, but they know how to send down this. Yeah. Okay. Say. Yes. Kundi kungonzo mungodedza ukomana office kwenyu kwenini semusingamondito semi. Mishi akomana rona kungodedza vane mhosva dzavo dzavanoda kutoti varipo. As unless you don't kutsvakire kumashaka. Yes, ndine mhosva ndouya. No, ndakutsvakira mhosva next time. Alright, see you guys. Okay, let's go again. Wana mishi, tsunga murisika. Mwana totisiya kutsvagire mhosva pasina mhosva. Kwewe zvinene, asi ukuido mhosva yacho. Warwadziwa. Wasiya dzungu. Misha. Nenda nchikumbrobvunza kuti maglass amunogara wakapfeka yama sunglasses ndemucheno ndemasiso ndechi. Zvinenewo. Kadura. Kondo chicho wakaita ichi panguva dzebasa nayo. Kutozvambarara shuwa uchisiya basa rako rega ukoko ndokuita sei ikoko. Muswa wako wakurebesa urikuzviona ka. Wangu yoga chitombomira zvekutombondidrowa zvauri kuita zvaiziya. Kubvira kudhara uchingonditadzira waiziya. Iwe chiko chikukunetsa ipapa. Basa rako irewo. Uri mukuru panapa irewo. Shanoita zvoti ndataurawo nabhosi wangu waiziya. Chimombira unobonditsoma iwo. Kudhara ikoko mani iwo. Wazonditadzira manje. Aiwa kautaure zvisina basa. Pane pandikutokudza zvinhu zvaunofanira kunge uchiti. Unofanira kunge uri kugedhi. Asi wakagara kunoku. Tarisawo nezvezvi kana vanhu vachida kupinda panapa vanopinda sei iwe uri kunoku. Wangu. Iwe pano ndepani chaipo zvaipo. Ndepako here panapa iwo. Chimbomira unotadzira manetsai. Chiko iwo. Teki nene wakambona nchiya kwako kiyatekero. Iwe munhu wese ni chef kubasa kwake. Inini pagedhi ndakazwa na bossi zvekuita saka usandudzira zvekuita mani iwo. Kadhiro uri kunotinyadza kudzuka enderera panapa. Musi unopakauya vana ava mastudents akauya izvezvai. Wakatanga futi kuvaharasa pagedhi ndikakunyararira. Ene zvawakuramba futi uchirebesa musi wako ndokudii kwako. Mumira unditadzira mani. Kuvarasa kupi ndakamboda kuvarasa kupi kwena ndaudza kuti vapindira apa. Saka chi? It's okay kubva pakanaka. Asi ndikukuudza manje Kadhiro. Yaurida kutamba ikai nena umboigona ndikutokutaurira. Mira ugona zvawo. Kana ndoitirwa idzodzo futi sha. Totosara warungotoida waiziya. Kana kupi chakana kumapena chakutosvitsana waiziya. Kudzara ikoko mana wakandidrowa iwe. Wakandotadzira. Iwe. Ndombonzani kwenu. Vanonditi Kadhura. Kutozvidhura. Waiziya.
Ndarendo kumroga pen. Yambe nyasuma. Ora dirbo. Pele na dina. Eu sou lindo. What's going on? This is your boy. Ayo, pone mfano wa ndozo kwani FIFA yakueleza kama jinsi. Ni passport ndani. Yeah, ndoza ngusha ndisetsa mndarasha so zvimaiva shakuisha. Kota mwana kubereka. Ndabva nayo ukata, handa kuzona nzo holiday ukata. Ndara mudinga tange TV yembawa mupisa. Mbichana ngozori kana ngokwira ndege izvo zvinongochinja za. Cosmo Prestige nona. Ndinazvo nezvimwe zviri padeni. Nditone ma PlayStation 2 ndikanaine iri padeni. Kuti mtoni. Ino yakudhara yachidona ngokupa. Yeka episode izi tokushatara yakana pachidweze kana izimya happy ndara mukupira kumne waya. Hey jamani, hii ndio ipi amageza mburi. Bamakasungirira chene akarowa twiti kudaizo. Vari mumwe tikamuregerera munonga anofira kuti lecture zvisungirira nezvinhu zvake sangirira. Maybe jamani. Jamani watombokite mchana. Obva umusha. Kama musha. Aiwa hapana kuti hapana chatisingagezi. Aya machena anosungiswa mapitbull apfekwe nevana. Siri bere ndara mazwange pakuwe jamani. Ona idzikanya dziri kunyengerera kuti dzipiwe pachi something nemaleftovers. Apa hapana chinobuda pasha. Shandi totamba naye. Andakunza muchana nanzo ndakaenda kukata kupiko kwanga. Passport unakuiona. Passport tipiko yakatopera kare. Yakati expire vhura kaoni. Sina nawo jamani. Ndakuza kuswedera unosagara padhuze nemabwidi. Kasi kuri studio ine jamani. Kuna kama makati mbwira ma headphones ka. Kata muna mota ine. Sina nawo. Chai ndibeta lafi. Skala semko. Hapo ndio zvakanaka. Kwanza hai hauni. Bofu. Chicho mama ndisema rudziwa kuita kuno. Akuti hai unofana kuti hai hauni. Hi, how are you? Good. But Kuti ndinasifira uri balance. Nika chibalance kamuna. Unogara kuno. Kuzoenda. Kugweru. Gokwe. Gweru. Vovó nacho kugweru. Nika kuzungara kana ndisvota. Naye waisana yako. Asikutara niwe shamwa nyama yangu ipi? Iwe. Ukundona ndi type yake ni. Type kunisha kwawe. Dzikamira zvinhu. Hai, hawe kachisi kuti mkomuna yakanaka plakanikezi. Tasa kune zvinhu yakapfeka munhu. Aukona apa mtu. Kufoni yako iri kupinda. Ndine foni. Una foni? So urushandisa chini. Bubuka. Okay, chakupenda. Hi guys. Masala zaidi. Hi, how are you? Chi. Masala bro. Baba, murise. Maseze. Aspira, nachikumbira kamumpfeke kepeni zvakanaka. Dzidhona dzipfekwe saizvozvo papa. Dzokusakara, dzokasika kusakara. Okay, toda kutangira patakapedzisira nezuro. Yvonne, can you tell us kuti madomasi anorima sei?
I know ndakupa unoiringa so I trust to makuziva. Madomasi tinomanesa panursing bed yedu kana aita 3 weeks tobva tanomatoa tichinomaisa pambedha tichidova azvokurira ari and then tichimadiridza tomaisa mahuswa kuti mvura yedu yatinodira isakasike kurohwa nezuva parambe pakatocherera. Kana akura akuruspreada tobva tatora zvimuti tobva taisa zvimuti paipa kuti madomasi edu osembera pamuti kuitira kuti kana madomasi edu azokura asende mujeche nekuti akaenda pajeche anobva azopiswa nejeche arira parinorohwa nezuva. Thank you so much. Ngoma ndiombera kuti ududzire zvakataura ndizvo here kana kutaura. Okay, ndingangoti ndizvo zvasi pane padira kuti ndingomuti mbijana kandisaripesa paparait then wetransplanter ondigidza yesiko kwese kuraita azokura ane time yekuti anopruna then wapedza kupruna ndo paunozoisa mapose anga achitaura ayaya mapose haaitiro kunzi domasi risatambarari kusunga madomasi bose munototsa tambo kana kuti waya tamuzosungisa madomasi kuti asagume pasi nekuti akanoguma mumvura yamukudiridza yedirect anokasika kuti sei kuora nekuzoda mvura anozosangana nazo ndekuti kunyange pakifirisa rakadada kudaro unokasika kudika sei kushata saka kumamisa kuitira kuti asete sei asadome ende zvakendera netaipi yedomasi anenge uchirima kune anonzi mapanarodate kune anonzi matengero kune anonzi maroso jam saka anotosunga zvakasiyana madomasi api ise saka zvakendera nekuti domasi vakurima idomasi rakaita sei. Yeah, that's correct. Then I need someone to tell me how do we plant vegetables. I think Madam Director. Tsanangura ndichiti last time makabuditisa agriculture chitaura pamusoro pemarimiro emaveji. Ndingatsanangura ndichiti maveji anotanga aniswa first then ozotorwa ozodyarwa the second. Okay. Yvonne, ndizvo. Hazvisi izvo nekuti maveji nyange ukasamanesa ukatora atinoti masakasi aya nokuti kumusha kwedu tinotora masakasi iyayo ndo atinobva tadyara mubhedhe wemaveji watikuda tobva tapota tichiramba tichidiridza tobva tafirita kuitira kuti asazodyiwe neshiri nehwiza nezvimwe zvinokamairi. Already. Tiwezerereo pamaveji munoita sei? Bana ine question yekupedzera mubata ndibvunza pane mamaveji. Yeah, see, because we most of like I can explain the kata kuna zuri. Kwa unogombera ndiwe ngataure saka paakakorera kunoka asingadyi maveji. Yeah, the maveji ndadya but ngobuda out of country pakubuda mukanje mukangano angasingashandi farm vanhu kugara marari like Okay, ndida kupai assignment for today. Right, you're going to illustrate the types of irrigation and the advantages of irrigation. This one, that is you. Alright, it's fine. But I want that assignment tomorrow. Panduga kumongana ku lesson. Fona ngindani assignment ndani ma assignment yes. This one. Yeah, you've won. It's okay. I'll see you tomorrow. Alright. Because I need you to write the tips of my irrigations. Alright. Okay. See you guys. Thank you so much. Bye, teacher. Bye. Chama. Bajinzi chakuita
kushuna ndochitopiki chavakakura vachiita kachekurima mabranzo musha wakazaita urima unoita nezvo but at least hafe ndofisi better than none atorina natorine zvarutoziva kokata torina kana 1 yekutovuka zvikangowanira ambi yangu nacho ndudoti utambokangana zvinhu zviri zvonenge wadzidzi unotaura zvaunoda nekuitika waswera sei mukoma Mbobva kupi wema? Chikoro. Asikazoti muri vana vechikoro kai. Ndatofunga pamwe wamheno zvamune kuda kunoitawo mukati umo. Komana. Ko vari sei vekugoko? Aiwa, kugwero. Gwero. Ndari pamwe munotsvaga kadzimwe hoyo. Aiwa. Kupisa sekuru. Pinda zvenyu sekuru inini manje. Vachabasa mukoma. Ayo udonzo neunhu here uchibvire mabhiri. Makasiya vari sekugoko. Gwero kune goko. Asi gwero ndo bhikita. Madam Gokwe. Chirami. Aiwa iwe nyarare. Nyara newere. Uchabuda murume. Saizi yako Musandami. Imbasikana vemurumu imimi. Handimuri kunyatsoziva kuti nezuro makaita mabasa makaita ndikati handide pano. Vairwa vese handimuri kuziva nyaya ndiri kutaura. Kungoti chete nhangu semunhu ane tsiye nyoro ndingazokwanise kukuitisaiwo punishment asi chandoda kungokupai iwarning yekuti musazvidzokorodze tikunzwanana. Hongu mem. Kuti dei mapa atua. It's okay. Tipinde. Kopano nemwana panapa. Wakane mwana panapa. Vane kukusha mune problems kereke. Kwedi nyara.